Okay. Thank you, man. So we're speaking in English in Dynamos now because our coach is wide now. So I think we'll try next time, man. So we were okay. Our defense was okay. Landu got the man of the match, you know. So the game was okay. Okay, we need to try to. Yeah, you said that Landu is playing well, and then what I'm saying. Becomes the man. I'm saying. Okay, our mid, we just need to improve. We just need to improve on our mid. Our mid was a bit shallow, eh? What I want to thank is our coach is good. He's trying his best. Now, for now, we need to improve on our mid. The mid is a bit shallow now. So our mid, we need to improve on that. Yeah. Thank you, guys. Nomeni mapesa ngangodzwa ku Zimbabwe sezvakaita mapfumo. Sezvakaita mapfumo. Nomeni mapesa ngangodzwa ku Zimbabwe. Tine zvikore tinaye atirambe seDynamos but angangodzwa ku Zimbabwe. Chinhu chaiva chinhu wani. Ndo kurukura nekufara zvaitwa neSimba nevamwe Harare. Asi aiwa chokwadi bhora ratambwa zvakanaka. Hatina uri kublema. Notenda Ishe Jehovha musoro mudenga. Mwari watisungure zvakanaka. Notenda Ishe hazvina mhosva izvo. Zvaitika bhora it's a fair draw. It's a fair game. Good. Zvatambwa hapana munhu azitsomwa kana aziwe ndiwe ndibani asi nokuti tinotenda Ishe Jehovha mupenyu. Mazvitai baba. Mandiisawo parugare, mandiisawo parlife. Ndotenda neupenyu hwangu nenyika ngaifarire. Ini ndiri muDembare. Onaita sezvandiri. Nizo ndakataza kunyenga nekuda kwemuDembare neDembare. Dembare ndosabira Dembare. Dembare. Malume.